Thank you for tuning into ZimNews Beat TV with Robert Tapfumani. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano pa ZimNews Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzora nhasi tine mudzimai watinaye anonzi iye Memory Maraya ane dambudziko rainaro abva kunyazura kunoti aiwa nhasi ndazvipira kuti ndibude zvangu pa TV ndichitaura zviri kuitika muupenyu hwangu rega tinzwe kuti dambudziko rake rakambotanga sei. Nei sisi Memo kuri seko kunyazura? Kunyazura kuri nani? Naika. Mafamba zvakanaka ere kubva kunyazura? Ndafamba zvakanaka. Chakaita ere chibage? Achina kuita. Gore rino kune nzara. Nenzara. Okay. Kumushande kupi? Kumusha kwencheko cheko. Kunyazura ere kana kuti makazotamira maroro makwenda kunyazura? Kumusha kwencheko ndekupi? Kumusha kwangu andikusive. Kwangu kwandakaberekwa andikusive ndosava kumusha kwa mai vangu. Kumasvingo. Ndoko makakurira? Ndakakurira mumaprasi. Kumasvingo ikoko? Maprasi osa pataingo maprasi emamutare. Pataingonzoti pane prasi ndo pataienda basa rikapera toenda pane rimwe prasi. Okay. Ngatiendei tiri kumasvingo muchigara naamai. Makambotsanangurwa ere kuti baba varipi? Tinoziva sekukura unenge usina kubasa nekuzoti baba varipi kana kuti chi. Mati samuke makazotanga ere kubvunza amai kuti baba varipi? Amai ndakambovabvunza kuti baba varipi. Vakanditi inga wakambowaona wani ndikati ndada kuziva kwavanogara uye kuti ndizivane nawo wakati izvo zvauri ndibvunza handikwanisi kukudaira baba nguva ino nandichiri mudoko. Nandichine zvema 13 years. Okay. Takatarisa kukura kwenyu. Mai vaiwana ere? Vaishanda ere? Zvaifamba sei? Mairiritirwa sei naamai? Mai vaiwana. Baba stepfather vandaigara navo vaititsvagira zvose zvekudya. Vamai vaiwana panguva yacho vanga vasingaitoendi kubasa. Okay. Takatarisa nyaya yamati aiwa ini ndafunga kuti ndibude pachena upenyu hwandiomera ndikunzi ndinobuda usiku vamwe varikutaura zvakasiyana siyana patinofamba. Mukanitsanangurira kuti makazotanga kuziva rini kuti mimi munobuda usiku? Ndingangoti kuti ndizonyatsauzvizisisa chaiko chaiko pesa pandaingoti pamwe kushandiswa ndisingatozivi kuti inini wacho pachezvangu ndakutobudiswa ndakutobuda usiku. Pesa pandaingoti kushandiswa ndakazoziva ngangoti pane 7 years ndanyatsozviziva kuti pane zviri kuitika pandiri. Mamune makore mangana pandakazviziva? Izvozvo ndine 36 which means ndine 29. 29. Kukura kwese maisazviziva ere muri mudiki? Hapana zvamaiona ere zvaisaitwa nevamwe vana zvamaita imini? Zvaivapo asi pfungwa papasina. Pfungwa papasina. Zvaivapo zvakawandisa. Rega titangire ikoko muri mwana mudiki. Kungava kuri kumakore api? Kana muchiri kurangarira? Ndingangoti kubva pa 7, 8 years. Zvakangotangira ipapo. Zvii zvaitika? Zvaitika pandiri. Ndaingorota sekuti ndairota ndiri pashi. Ndichirota ndiri pashi kudaro. Ndaitanga sekuti ndirota ndichitanga sekuti ndinowa weight. Ndaitanga sekuti ndakutoita weight pashi paya. Asi pandinongi ndiri panze nguva iyoyo ndichirota kudaro. Ndinonzwa kuti gidiri. Ndozvibvunza kuti chii chiri kuitika chega ndimhanyire mupi? Mumba ndidzokere pai? Mumba umu. Pandoda kuti ndidzokere mumba ndopandinopatika. Ipapo ndotopatika pamwe ndatozviitira weight. Ndofunga weight ndakazotosiya ndatova zvima 12 years. Nekuti zvese zvaiitika zvazviri murima. Handina zvandainzwisisa. Zvese zvaingoitikira murima. Hapana kuchangamuka kwandaiwana mandiri. Amai vaiti kudii? Panyaya tongozoti mwana weti munhu anongoita weti ari mwana mudiki. But amai vaisoti kudii? Mai vangu pekutanga pandichikuzivawo inini. Mai vangu vapani kwawakamboenda neni. Kwaitanga sekuti kun'anga here kwatakaenda namai vangu. Ndopandichoziva nekuti dumbu rangu rakanga rakazvimba zvakakurisa rakakura richitowaima. Pandichikuyeuka inini ndichiri mwana mudoko pacho. Takaenda kune imwe nzvimbo inonzi kuma village 4 tikasvika ikoko
Tasvika ikoko ku village phone ndakanzi panoda kakuku tikatsvaga kakuku kakarasirirwa kakuku ikako zvanzingana muchinge marasira kakuku akamusadini musacheuka asi ndakarohwa apa panofamba zvinhu panofamba chinhu apa ndopa ndakarohwa ndikati svoto nyama kuti nyama ikasvutuka ndichina mai vangu ndopa ndinoziva pandinonyasa kuyeuka kana mai vangu ipapapo vanopaziva panhu ipapapo nekuti ndopa ndichinyanya kuyeuka ndichiri mwana mudoko ipapo. Kana muchiri kurangarira nyama yakanga iri mbishi here yakanga yakabikwa yakanga yakaita sei? Nerima ka andina chandaiona sichaikuziva kuti ndakabudisa nyama ndozvandinoziva. Handizivi kuti yakanga yakaita sei. Okay, maimborota here muchiita semunhu anodyiswa nyama kana kuti muzosvika pakurohwa muchibuda nyama? Ndaiya nyama kwete zvekutamba kurota ndichidya nyama zvototi kune mumwe mukadzi watakatombokikidzana naye panzvimbo pataigara pandakapumwa Huroyi kakikiridzana zvakasimba ipapapo tichikikidzana nyama yemombe yese tasvika patara ndakaona kuti nyama ikwa yakuenda kusisiri kumba bauko chiregedza ndidzoke izvo kudzoka kwakwena nditoriwo nepisiwo yanguwo yekutofambawo ndichidini ndichitoya asi ipapa pandaifamba ndichidya ipapo ndaipatika zvichitondinetsa kushuwa ndatoya inini ndaitozvinzwa kuti ndadya inini kana ndatomuka kuti ndadya nyama nhasi pazvaitika nhasi. Asi maizofila sei mamuka muchinzwa kuti madya nyama maitonzwa here chihwema chenyama yamunenge madya kana kuti maitongofunga kuti pane zvinhu zvaitika? Ndaisahwa chihwema serima kana rima rakabata hapana hwema haunonzwa asi unotozwa kuti ndaya nyama. Ipapo pandiri kutaura ipapo pekuti nhau dzandiri kutsanangura idzodzo kundizozwa kuti shuwa takatombonotora imwe nyama kumakuva pandaitoona kuti nzvimbo iyo ndarota ndiri kumakuva asi vaingovharidzika kana kuti nezvimusasa but ndazonyisomoni kuti kana handizvobe nzvimbo yekumakuva ndatora nyama isi saka pandozomuka paipai mudumbu mangu kutori nechinhu kuti mukatochibata ichi motochinzwa kuti ichi chinhu chinotondigwadza zvekutoti nezuro ndakatorwarisa zvisingatoiti ndisati ndatosimuka kuya kunoku chinotondirwadza chinhu ichocho ndozvandaizondireflecta kana chikandirwadza ndoziva kuti ndayachi nyama. Okay, ndanzwa muchitaura zvekuti makatomboenda kumakuva mukatitsanangura kuti pamakasvika kuti muzokwanisa kupinda kutora nyama mudye zvii zvamakanyatsoita makangobva kumba here svika maona nyama pamusoro ndokudya kana kuti pane maprocesses anotoitwa kuti uzokwanisa kupinda muguva uchitora nyama zvinozobikwa here zvinozofambiswa sei kuti munhu azosvika pakuti ndadya nyama? Ipapapo kumakuva uko ndakangoona ndiri musango kuti ndinyatsozwa kuti ipapapo zvakaita sei asi mafesi andaioneswa ipapapo ndaioneswa fesi iri yamai vangu ndo vaitonditungamirira kuti ndo wandainyanya kuteerera sekuti kana ukateerera mubereki kana akazoya kuhope unomuteerera zvakapfurikisa ndaingomuteerera kuti matititesesa ndaingonzi nemotora zvinhu zvatasiyapo saka isaingoendawo panhu utaingosvika zvatovapo uchaziva kuti kana dziri zvekuhope kauzivi kuti zvii zvazvofamba sei kana uzongopatika uzonotoledzera padoko paunongorondedzera munhu kuti dara ndisangana rakaoma zvaisanyasa kubuda zvese kana kuri kuhope. Okay, manze nenotora zvinhu pane zvinhu zvedu zvatasiyana amai vaiti zvii vakarondedzera here kuti zvii zvaifana kunotora? Kwete vaitofara vachitoti ndemutora zvinhu zvedu mwanangu ndozosvika iko kwaane nyama ndotodya nyama. Kana muchiri kuyeuka mafaces nekuti ndanzwa muchiti amai venyu ndo vakakutuma vakanga vari vega here uye imi makaendawo mega here kana kuti makanga muine vamwe vana vamaifamba navo muchienda kunotora zvinhu izvi? Ndichinyatsoziva kuhope ndaifamba nevana vangu kwese kwandinenge ndichirota kana kuti pasi pandorota ndinofamba nevana vangu nemamwe mafesi epurazi randakakurira rekutangatanga ndichiri mudiki kuzosvika kuzobuda mundane 13 years mupurazi iro ndakashandamo ndakatanga kushanda ndine 13 years saka pesa pandinorota ndine vana vangu nemafesisi epurazi rekutanga ratakagara tina amai vangu ndo randinorota ndiriro. Okay, mazomuka imimi makakwanisa here kuudza amai kuti ndarota hope dzakadai? Ndituma imimi kuti ndinotora nyama musango matanga chipinda sikwakuchitonge kumakuva tozoti mwana akamuka kaanofanira kurondedzera amai zvinhu zvaanenge arota zvaasinganzwisisi? Ipapo kwete handinakwanisa kuudza amai. Chikonzero? Ndaitya kuudza amai nekuti ndaivarota saka ndaitotya kuti
semwana munozviziva zvine zvakaoma. Okay, tabva kuprasuku makazowanikwa here? Ndakamitiswa mwana wangu. Ndakamitiswa mwana ndine 19 years. Makanga mabva kumba here? Makanga musagare kumba here? Makamitiswa sei? Muchinasotitsanangura. Ndakamboenda kunoshanda ndine 13 years ndikazodzokera pamba ndane 18 years. Ndichidzokera pamba ndane 18 years, 19 years ndichibva ndapatiswa mwana wangu wekutanga. Okay, saka akura sei mwana izvozvo? Mwana ane 17 years. Okay. Makazoita futi vamwe here kumashure kwemwana uyu ane 17 years? Ndakazombowanikwa. Ndakawanikwa ndikaita vaviri. Saka murume muchinaye here nedambudziko iri? Murume handisisi naye. Murume anondiudza kuti ndinoona iwe uri murume, ndikakutarisa kudai ndinoona uri murume, saka ndinoshungurudzika nekugara newe. Ndichiti ndoita sei nzifamba. Famba ndidini ndigare newe. Makazombofamba here imi? Ndinofamba Ndaneta. Okay. Pamunofamba tsanangudzo dziri kuti kudii, kungava kumachechi ezvemweya kuna namadzibaba, vari kuti kudii patsanangudzo? Tsanangudzo vari kunditi ini ndakaberekeswa chikwambo. Nekuti unoshandiswa kuroya, kutoroya chaiko chaiko ya nyama. Tsando zviri kundita tsanangudzo mwese kwandiri kudini. Mandiri kufamba. Nenyora dziri kumusana uku vachinditaura kuti unenyora dziri kumusana nechinhu chinofamba, ndoti ndizvozvo chaizvo. Zvamunotaura zvese ndizvo, saka ndoita sei? Vanonditi endai mobatsigwa mai. Ndoti ndiani ari kuzvikonzeresa? Vanondiudza kuti munhu anozvikonzeresa hatikwanisi kukuudza aya mai nekuti munokwanisa kuzotisungisa kana kuti kuzotigara madare. Hatisi ikokoba. Endai torai munamato wepasi pemvura munorota. Ndopandinorota mai wangu. Saka pana mumwe ukama here akakusunungukirai wamakambotaura naye nhau idzi zvichidai semwana zvakaoma kuti unoudza amai kuti ndiri kukurotai, ndiri kukubatai, muchindiberekesa zvinhu kana kuti muchindipa zvikwambo kuzosvika pakudya nyama dzekumakova? Makambowana here munhu wamakakwanisa kuti ndaambuya kana kuti imwe hama yaamai yamakakwanisa kutaurawo nayo kuti ndozvandiri kusangana nazvo? Ndakataura kuna ambuya. Ndakataura kuna ambuya. Ndikataura kuna sekuru azvanzi amai vakuru, azvanzi amai vakuru. Ndikataura kune munin'ino wamai vangu. Vari kuti kudii vanhu vese apa muri kuvaudza nyaya? Nyaya haisi simudza musoro. Vanongoti zvakaoma. Vese vari ngoti zvakaoma? Vanoti zvakaoma, asi kuna sekuru hana kuvaudza kuti ndaamai. Kune munin'ino wamai vangu handina kuvaudza kuti ndaamai, asi kuna mbuya ndopa ndakaudza ndaamai. Bosi ndakatya kuti kune munin'ino wamai ndikati ndaamai vanoti watipuma, kuna sekuru ndikati ndaamai vanoti watipuma, noti vanhu vamwe chete. Okay, tichida kutarisa ipapo munosvika muchiti kudii pamunosvika muchitadza kutaura kuti ndaamai vandiri kubata pandiri kufamba kana kuti ndaamai vandiri kurota? Munosvika muchiti kudii? Toti ndisekuru, makasvika muchiti kudii? Sekuru ndakatovaudza pandakadzoka kumurume kuti sekuru ndoda kuti tifambe. Sekuru akati zvakanaka muzukuru, gate dini tite tifambe. Saka sekuru akaudza mai, mai akati dai matofamba nemwana. Ndopa ndakatya kuti ndivaudze kuti sekuru vari kuramba sei kufamba nani nesekahwani. Saka ndopa ndakatanga kutoona kuti saka ndizvoka zviri kudini zvandiri ngobata kwese kwandiri kuenda. Ndakamboenda kumasvingo ndambopuwa nguva nemurume zvikanzi mhanya unombogadzirwa nhau dzako mukadzi wangu uye tigarisane. Ndichibva ndamhanya ndakasvika ndikati mama ngatifambe, zvikanzi famba nemuroora mukadzi wasekuru uya we. Tikasvika tikavabata kuti tizovaudza kuti mama takubatai, takatoya titonyepawo. Tatoona kuti ingozi futi bosi. Taisa beliefwa futi maprofiti ichiti pamwe wada kundiparadzanisa naamai wani naamai wangu. Pamakafamba nasekuru vakabatwa here amai? Sekuru handinakuzotoenda nawo, sekuru akabva ngoneta-netawo. Havana kuzoenda neni. Makazvarwa muri vangani naamai venyu? Takazvarwa tiri vatatu, asi pari zvino tiri vaviri, mumwe wacho akashaika, munin'ina wangu achitori mudiki-diki. Muyu mukomana here asara kana? Mukomana asara. Okay. Makazombomutsanangurira here kuti hanzvadzi ndo zvandiri kusangana nazvo? Iwo haana here zvaari kusanganawo nazvo mukurarama kwake? Iye muprofiti zvake. Ndofunga kwake saidhi rake rakadini haro rakanaka, nekuti kana ukaona
musinga ubatirana pamwe chete uzati kwangu kune kwakadini kwakanaka kwangu ndo kwakaoma. Ndakamutsanangura kanditi zvoda kutsanya sisi tiende kumasango kudondo tinotsanya. Tikati zvakanaka mwana baba wangu. Saka ndaita sekudero. Mai vakazoti papa yavazomboya kunombondinyengetera kumba. Ichiti ndikusangana nehope dzakashata mwana wababa wangu uya kunondinyengeterewo. Ndakanzwa mai vachifonera zvanzi yangu ari pakati pekunamata kuti uya kuno kundikusangana nezvinhu zviri kunoko. Wachizama kumubvisa kuya kuti asandinyengetera kupi. Kuya zvikandibata zvikandirwadza. Nanhasi zvinondibata pamwe pangu kuti pamwe yanga iri zambuko, pamwe ida kuzondida yakandikuchunurawo nekuti ndiri panguva yakaoma. Ndinotorota inini ndichiitwa ndichirara nemurume asi murume anenge ari murungu. Ndiri mubhazi ndichitodya chikafu asi ndakatsinzina nditanga bofu. Ndichitabunga bofu kudaro nechtovata nemurume uko ndakaita bofu handioni uko ndiri pabhazi racho nditanga sekuti igomba pamwe ndoti ndidetsike mugomba panopatika ndoti maiwe handichakwanisi kudini kurara. Pekutanga mazuva ekutanga ndaitomborota ndichimwa maspams evarume. Akauya ari muchigubhu zvinzi mukaka ndikadhudhudza kunopera. Ndopandakaona kuti hazvina kundimirira zvakanaka. Ndamwa maspams evarume. Asi wekutaura nhandisina. Makanga mamapiwa nani kana muchiri kuyeuka? Handina kuziva munhu akanditambidza. Asi zvakaoma sei semwana uchishungurudzwa kwese kwaunenge uchifamba uchibata mubereki wako? Zvakaoma. Ndinavo sisi memo muri yeZimbabwe vari kutsanangura ivo kuti kubva vari mwana mudiki zvakanga zvakaoma vachikura kwese kwavari kufamba vari kunzi ivo amai ndio vari kukonzeresa kutambudzika kwavari kuita. Vari kuti vanorota vachidya nyama dzevanhu kumakuva, vanorota vachidya dzimwe nyama dzavasingazive kuti ndedzei. Chavanoziva chete ndechekuti kwavari kufamba vari kubata amai vavo. Naisisi memo makanditsanangura here kuti murume wenyu makazombomuona here kubva paakusiya yapo? Makazombodzokera here muchiti baba amwana tadii tambofamba pamwe chete? Murume wangu akatanga kufamba neni ndisati ndaenda kuvabereki vaamai. Aifamba neni takatomboenda kusvikiro reMarusapi. Ndikagara mwedzi mitatu ndiri musvikiro ndichizama kuti ndinopona. Akazouya kunditora sakanga ane mudzimai. Zvekuti zvinhu zvangu zvese izvozvi zviri kugara nemukadzi iyeye. Zvese hapana chandakasimudza kana bhurugwa kana chii. Zvese zvakangotorwa nemukadzi. Midziyo yangu yese ne270 yangu ine munin'ina wemurume wangu. Ndikada kumuudza anondituka pafoni kuti nyararai. Anokutuka mukadzi here kana kuti munin'ina wemurume kuti handidi kuona kuchidanana namukoma wangu. Tingatoparadzanisa ukama. Anoti zvakamira sei? Anenge achiti kudii kuti musadana nemukoma? Imi mune vana vatatu nemukoma wake. Ndine vana vaviri nemukoma wake. Asi anotaura kuti ndimi makasiya musha makaramba murume. Ndozvaanondiudza patinotaura naye. Asi ane 270 yangu kuita mukana kuti asandipa mari yangu. Ndongosvetiwa pese kana ndikashanda. Pamunondiona ndikashanda handibhadhagwi mari. Wachiti chii vanhu vamuno? Hapana kuti ndikutsvaga mari. Dzamara ndatodzingwa basa nenhau yeUroyi. Ukandaenda kumusha unobatiwa Huroyi, ukaenda kubasa uta unobatiwa Huroyi, unorotiwa uchinzi mai wapo mai. Hapana pekuchagara ndichandogara musango. Okay, takatesa nyaya dzemabasa idzodzo. Nharaunda iri kukugamuchirai sei pamunoenda kunotsvaga mabasa? Makaoma. Tentori nemunamato wekutoramba ndichitotsanya. Kuya kwangu kushoma. Ko munharaunda mamunogara vanhu vari kuzosvika pakuziva sei dambudziko renyu? Munofamba muchiudza vanhu here kana kuti zviri kufamba sei? Handiudzi vanhu. Ngaudza vanhu kuti unoroya. Iwe usingadi kuroya. Handidi kuroya ba. Kurwadziwa kuzosvika kuno kuredhiyo. Kurwadziwa. Ndaisada kuti zvibude ba. Ndaingoti dai zvangoita kuti ndidini? Ndipore nezvakanaka. Asi ndinorota mai vangu vachiti unonyepa chero kana maprofita api. Haundigoni. Saka ndakasvika pakuona bakuzonzi uchangofa wedini. Ungori nazvo. Saka zviri kundirwadza. Ndinorota ndichibereka zvana kumusana uku. Mazamu angu amunoona anobuda mukaka. Amunoona akazara mukaka. Mune mwana here? Handina mwana mucheche. Mwana gotwe rangu ratova ne 11 years. Vana vangu havasi kuenda kuchikoro izvozvi.
hapana mwana ari kuenda kuchikoro because handishandi pandinoshanda basa rinopera. Ndazomutiri mazamenya nomuda mukaka bezozoti munhu anoyamwisa kana kuti munhu achangobva kuyamwisa kana kuti munhu ane pamuviri zvichida ndiye watingati ane mazama anobuda mvura kana kuti anobuda mukaka. Inyari kubuda mukaka sei mambodzifambira yakaenda kuenda kunana chiremba kuti munonzwisa kuti chichiri kuitika? Ndinotorota ndichitoyamwisa ndorota ndichiyamwisa zvakanyanya tichiyamwa tichindiyamwa makusena ndosvina kudai ndoona anenge achitoka zvimba ndomakwiza nesauti nemaremoni ndoisa mabhoti ndobuda mune wamwe. Mune muchamwisa vana here kuona kwamune muchiita pamune muchamwisa munenge makamuka here kana kuti kune kuri kuhope? Kunenge kuri kuhope ndichitoyamwisa asi pandinopatika ndotohwa kuti pane zvaitika mani panapa. Kana pandinotowata nemurume ipapa arungiwa ndotohwa kuti ndavata nemurume kuti kana kupfimbwa panapa ndiri panapa handipfimbwi. Ndafunga ndakatombotori nemurume wangu ndakaona ndaiswa chikonfrau kuzasi kwangu chaita chikonfrau ndikati saka wada kuti ndirare nemurume sei. Makatochiona kutochiona? Handina kuchiona ndakaita kurota chaiswa asi murume wangu ndaida kuti kana kuda kuti andibatewo ndairamba. Izvo kwakuri kukonzereswa kwemhepo iyi asi ndakaenda ndotoshuwira kuti ndagara imba yangu nanhasi imba yangu ndinohwa mwoyo nayo ndinoida. Handidi kukunyepera ndoida nekuti zvinorwadza kungopazirwa nemhepo. Okay, takatarisa panhau yandanzwa muchitaura kuti mune chinhu mudumbu. Chinhu chacho chakaita chibhora here? Chakaita sei? Ndichichibata chinenge chichitanga chibhora kudai asi panzvimbo yacho yese ndizvi sezuro kuya kwandaida kuita kunoko zvakatanga kutondifamba masvosve ndofambwa nemasvosve musana wese uyu nechinhu chinofamba kunga nyoka apa pangu apa pamutsipa apa. Saka moment yachinotanga ichi zvinhu zvatanga kudini kudairana nezvipi neizvi masvosve ayaya plus chinhu chinondifamba kunga nyoka chiyachi ndinorwadziwa zvakanyanya mudumbu mangu. Ndinorwadziwa ndakamborudziswa mese maprofiti ndafamba vanhu ndaneta asi hazvisi kuchinja. Hazvichinji zvinombonyarara zvodzokorodza. Izvo zvekufambwa nekunzwa chinhu pasaidi zvinouya usiku chete here kana izvozvi makatogara? Izvozvi kutaura kwandiri kutoita nemi kuno kunhasi uno izvi zviri kutondifamba izvozvi zvinhu zvitondifamba svosve ari kutofamba kuti ndida kuti ndibvise hembe dzese kuti mumaone but hapana anomaona anenge ari munyama mukati munyama neipapa pacho apa dai kuri ndisina nhankiri ndakuratidzai kuti ichi chinotooneka. Munotochibata mukatochibata kudai munotochinzwa kuti ichi chinhu chaari kutaura ichi. Okay, tinoziva kuti vamwe vanhu vatinongotaura edu navo vane matambudziko akaita serenyuwe vanoti ivo kutanga kwavanenge vakaita kuti vazopinda mumatambudziko akadai zvingada unenge watemerwa nyora unenge wapiwa kana tushinda tunenge twakasiyana siyana uchikura. Imimi pane zvamunoyeuka here zvamakaitwa muri mwana mudiki zvozosvika kuti nhasi uno tizosvika pakuti sisimemu wakunzivo vanobuda? Nyora ndodzandoziva dzunga dzakatotemiwa nyora ndifunga ndichitori kacheche chaiko nekuti kuona kwangu ndofunga ndakatemerwa ndichitori kamwana kadoko nekuti kwese kwandinongoenda zvinongonzi une nyora kana imi ndikakuratidzai munotodziona chero muri bofu rakaita sei munotodziona ipamuri papapo chero mukanzi hamuna mweya ndikakufukurai kumusana kwangu munodziona nyora dzandiri kutaura ndezvazvo izvozvo. Saka nemamwe madzimai munokwanisa here manje kuzoenda kumusangano iyayi inoendiwa nemamwe madzimai muchikwanisawo kuzosununguka panguva dzedze kuenda kunogeza nevamwe madzimai zvichida kumusangano yemachechi? Ndikwanisi kusununguka bozi zvazvinoita nezvekuti inini pekutanga ndaisaziva kuti ndinoroya ba ndaifungidzira kuti pamwe paiva nezvimwe zviitiko zviurwere hunondinetsa kuda kurapwa kana kuzvipatara kana kupi ndisingatozivi kuti ndiri kushandiswa basa rekutoroya kutakuriswa nyama dzevanhu ndanga ndisingazviziva asi izvizvi kuziva kwandava kuita ndakutotya ndikageza panhau ndonzi onaiwo mukadzi uyu zvaari uyu nedumbu rangu iyo riri kubva ndiri mudoko ndosati ndakasorutiswa nyama saka rinotongondiona asi izvizvi mudumbu mangu mutondigwadza dumbu ndanditondigwadza panhu ipapapo. Wasaka kudyisawo munoita nyama toti ndokuungana kwadzinenge dzichiita toti kuita sei? Handitohwisisiwo zvamuno ndakadai dai ndaizviwisisa ndanyisa kukutsanangurai zvese zvinotoitika muchirima imomo ngekuti kuda kusokukutsanangurai deka hana yangu inenge ichitora kuti zviri kuita sei zvinhu zviri kuitikawo pandiri ini nechichorowo nehana kuti zviri kumbondidiniwa komana ndaneta ndarwadziwa vanhu vaMwari. Nanzwa mutsanangura kuti muri mudiki maigona kumuka muri panze iko zvino
Murumbomuka here muri panze. Pandiri kugara izvozvi kuti ndizouya panapa. Handisizoziva kuti pamba pemuprofiti here pandiri apa kuti anoprofita kana kuti akagadzira musha wake handizivi. Ndakati ivo vakati vakavata mumba mavo kutsanangura kwava kundiita sindoziva kuti ini ndoshandizoona kuti ndakatorwa kunze. Ndoshandiri kuchikuziva. Vakavata mumba mavo vakanzwa imbwa kuhukura. Vanzwa imbwa kuhukura ndobva kuona kuti chii chiri pai? Chiri panze. Ndobva vandiona ndiri pai? Ndiri panze. Andoona ndiri panze mai avo. Inini mai avo kuti ndizive kuti zvotanga sekuti chidzimidza chaicho chekuti ndotanga sendakabatwa nekudzimidzwa kuya. Vakangondibata ruoko zvakanzi nai mai inini muri kutsvagei panze. Asi ndanga ndine sketi. Ndandine sketi neuyu. Ndandine sketi ndandine sketi blouse kumusoro kuna handisina. Okay. Saka iko zvino makazozvigamuchira sei muchiudzwa makuseni kuti ndo zvatakuona makaita usiku? Hana yangu ichiri kurohwa. Hana yangu izvi zviri kurohwa. Munin'ina wamai yangu. Wandakapa wana wangu kuti achengete. Hana kukwanisa kumuudza nenyaya yekuti akati anogona kungodonha. Amukwanisi. Asi takatarisa nyaya yese isisi memo. Hapana here kutadzirana kwamakamboita amai nemwana kana zvichida zvamakambonzwawo zvingadai zvakakanganiswa nababa venyu kuna amai venyu? Ndina chandinoziva nekuti nababa wacho chandambogara tese pasi. Amutovaziva? Kuwaziva ndakangoona musi umwe chete. Sindotohwa kuti zvakatsikwa nemota baba akafa. Asi kuudzwa kwamakaita naamai machivabvunza kuti baba vangu vari kupi? Vakanditi unokwanisa kuvatsvaga nzvimbo yepafrix pavaigara vanga vasina musha. Saka makaenda here mukazonwaona ipapo zvakafamba sei pamakaudzwa ipapo? Handina kuenda kunovaona, ndakangotsvaga nzvimbo yacho idzodzo kuti ndibvunzise kuti nhai chii chakaitikawo pana baba vangu. Andi baba wako akatsikwa nemota. Vakatofa baba vangu. Saka ndapi matambudziko amuri kusangana nawo muupenyu hwenyu takatarisana nedambudziko iri? Matambudziko ndeekushayiwa basa, kusagara mumba, kusapfimbwawo, kutoonekwa semurume nevarume, kutopfirwa mate kuti chiko chatasangana nacho icho. Masi mambosangana nazvo here izvozvo muchifamba zvenyu? Ndakasangana nazvo kumasvingo. Zvazvasangana nazvo kumasvingo zvekuti vanhu vaitopfira mumate vachitonitarisa. Ndakatomenya kuchechi wakati nejambwa nemunyama paitika chinhu unonzi ndiani? Ndiwe. Zvese zvaitika ndiwe. Nyora dzawakatemwa. Saka ndaingoramba ndichikweshesa nyora ndisingazivi kuti aiwa imagineti yakabata. Pane payakabata magineti. Yainzi yakabata nani magineti? Inini naamai. Makabatana? Naamai? Magineti ikatsukunuka kudai ndoti kwese kwanenda ndosvika ndichineyereswa nyama yese ndichibatsirwa ndichipuwa zvinhu nevanhu kuti ndanoyereswa zvipere. Asi hazviperi. Zviperi ndafamba 7 years ndarwadziwa. Okay. Toti nasu uno amai vabvuma kufamba nemi pamwe chete nekuti ndamudza muchiti vaingoti famba nemurora, famba nehanzvadzi yangu, famba nasisi. Nhasi toti amai vabvuma kufamba nemi. Vati handei mwanangu, tinozvinzwira kuti ndini here ndakabata upenyu hwako. Mosvika kuye monzi amai vakachena, pane munhu ari kushandisa fesi yavo, muchazvigamuchira sei? Handina chandingaramba kana vanhu vacho vadaro, asi kwese kwandinongofamba zvinonzi ndaamai. Saka kana zvazochinjira ipapo zvine zvakutondityisawo futi kutonzwisisa bosi kubva ndiri panguva yandakazviziva kusvika ipapapa zvainzi ndaamai. Ndaisada kuti ndaiti ndikada kuti ndidzosere ndondaura kudzosera amai wangu. Kusvika panzvimbo ino yekuti kusvikidzwa nemunhu wani pandiri kutogara kuti saka ndogara newe sei. So ndakutotya kuti izvizvi ndichanopa gara here taida kuti ndishande ipapo aende kuSouth Africa. Saka akatidza kuti enda kuSouth Africa ndipamusana pangu. Achiti saka ndingagara newe sei kana muchiita zvinhu zvakadai izvi nai vedu. Ndikuda kutokuchengeta iwo kuti muyambuke mutoonekwa mauyu. Hamundi makushaisha here mainini. Ndoda kubatsirwawo. Saka kuzotoya kuno kushinga kusvika panguva ino iyi haisi nyore kuramba nazvo kudai kwakuri kuti pamwe zvisabuda pachena mai wangu dai zvangoperera muchindindindi. Iri shungu yekuti mubereki wangu. Tozoti kumwe kwamunoenda kunobatsirwa vanosvika voti toda kuita maback to sender. Mainzwa sei pamainzi ngatiitei maback to sender?
zvinhu kumuridzi wazvo. Ndaizvida asi ndaiti kana ndapiwa go back to sender yacho ndava nanzi mangwana ndo panoda kuti mutange marota munhu wacho mozoya mangwana totorwa go back to sender zvodzosiwa mumweni wazvo bozi marwadziwa maindoti zvakanaka indotofara kuti kutondita chi saka panosvika ndorota ndoona ndimai munzu wakufunga kuti ndita go back to sender mwana wandakabara 9 months neshuwa here ndotodzoka kweko ndoti ndimai hazvichaiti. Okay, asi takatarisa kurarama kwenyu iko zvino ndanzwa muchiti pekugara chaipo vanhu vakuda kutokudzingai kuti muri kumuka kuti muri panze. Muri kuzvigamuchira sei asi semunhukadzi? Zvakaoma. Handigoni kuzvitaura. Samuri kugara nevana venyu? Handimbogari nevana vangu. Asi vanozviziva here vana kana kuti vari kutonzwawo zvichitaurwa mukufamba? Vana vangu ndakavatsanangurira zvose ndiri mumasvingo. Tichigara toga nevana vangu. Kati vanhu vangu ndarwadziwa ndonyaya iri pano. Ndovaitombondikwesha kumusana. Vakura sei vana? Mwana 17, mwana 13, mwana 11. Asi vakazvigamuchira sei sevana? Vachinzwa tinozwa kuti vana vanonzwa kwavanenge vachifambawo. Vabereki vanenge vachiudza vana vavo kuti usatambe nevana veava. Mai vavo vanobuda usiku. Vakazvigamuchira sei sevana? Vana vangu vaingonditi ngatitsanyei tina mari tiudze Mwari. Ndiani mhinduro. Amuna here mashoko amakambosangana nawo munharaunda dzamugere umu ekuti anokudzimbai kana nanhasi mukamafunga kuti but mumwe mudzimai angandiudze mashoko akadai iniwo ndisingatozvidori riri dambudziko zvamuchiri kurangarira zvamakamboitwawo namamwe madzimai? Ndakaudzwa kunzi wakandorera mwana wangu. Chii chachaitika pamakazosvika pakutsanangurana izvo? Anga afa mwana wake. Kanzi akaona ini nomba kwake ndaendako. Mama enda usiku, mama enda nguva? Iye anotaka ndakaenda usiku. Asi inini papo handidini. Handizvizivi. Zvimwe zvotoitika pandinozozviziva nekurota. Rota ndikarota pepe ndotanga kuyeuka kuti zvaruda kutaura izvi zviri kuenderana nehope dzangu. Saka musi pakashaika mwana handina chandakarota. Saka kuti ndizoti shwa ndini zvainisa kuti saka ndini ndatotumwa here ndaitoti saka ndini ndatumwa here. Kana nhasi hamuzivi kuti zvakafamba? Handina chandinoziva. Asi zvekuziva kuti akandiudza kudaro akandiudza. Makazvigamuchira sei? Unogamuchira mashoko akadaro anorwadza. Wozi unenge usiri kudawo kuroya. Haisi nyore kusvika pasiteji yatiri ino. Ndekusada kuroya. Ndichida kuroya dai musina tombona nefesi yangu. Zviroera zvenyu ndiri kumba ndichitogona zvese basa rese ndichiita. But inini ndototi kana ndikatumwa namai vangu kuhope vanotondiudza kuti mazuva ano wakuramba basa. Ndopane ndambotsika nemunamato. Saka zvinozopera asi nongorota amai vangu. Kana zvazochinjazvo kuti havasi vari kushandiswa bva ndizvo. Asi ini munhu wandinoona kuhope ndaamai vangu. Vanenge vachindituma ndichitenda kuti ndiite zvavarida amai vangu. Sekuti kana ukatumwa nemubereki unofanira kuteerera. Ndichiteerera nekuhope. Asi nhasi muri kutaura here namai? Munombofonerana here namai kumasvingo? Pari zvino apa ndinambovafonera amai. Bozi ndandichiti regai ndigadzirise dare rangu iri ndisingafonerani nawo ndigare nawo zvakadini zvakanaka. Ndito kana dare rangu razopera ndotangawo kuchitawa mama ndaichitawa ngezve connection pamwe negora kuti ndikavafona pamwe connection but ndisingadozivi kuti imagnet yakasobata kare chiguni chakasobata kare. Naichitoti ndikatotiwo ndichengetewo mai vangu ndikatiwo ndikawanawo basa ndichengeta mai vangu but basa hapana kupfimbwa handipfimbwi. Upenyu hwangu hwakaoma ndotochengetwawo. Ndongoti pandashandirwa ndo pandochengetwa ipo vaneta nenewo ndichienda ndoenda pamwe ndonoshandirwa. Handisana kugara nevana vangu zvoita vamwe vana mai. Asi ndanzwa muchiti mimi mukashandirwa zvinomboita munombokwanisa kutombowana basa here kuti munotombowana kana mari yekubata yenyu imimi? Kana ndashandirwa zvaita 2 weeks echi3 basa rinenge rapera nekuti wane munamato yeni painodini painopera inopera isati ndatohora mari yacho. Saiko zvinototi mai vauya masangana pano mashoko amukadi kuvaudza ndekuti kudii nekutambudzika kwese kwamaita 7 years? Ndovaudza chokwadi kuti mama pese pamai ndichiti ndikurota ningiuya ningi mama ndairota imimi nekuti apa kutotaura apa kwamuri mama kuti tone kubatsirwa
Matarai atibudire kana muchitoshandiswa mama zvono kudini kuparara. Ndaitya mai. Asi pandakazonzi go back to sender kwandakaenda manje ndipo ndaona ndichinzi ndamai waruda kuura ndipo ndadzoka kuti nditsvage vanhu vanokwanisa kundibatsira mama tedu kubatsira. Ndo mataura ndingaita. Okay. Nanzomutaura kuti munotomborota muri mubhazi muchitana nemunhu wechirume. Munhu anenge ari murungu. Munhu munoramba muchinozoti hope dzinogona kuramba chidzokorodza. Munhu anenge ari munhu mumwe chete ere wamunenge muchirara naye murungu. Pekutanga ndinombonzwa fesi yemurume wangu. Saka kuti ndinzwe kuda kuti murume wangu adini auya. Pechitu unombounzirwawo vamwe. Pekupedzisira kana wakuenda muminamatositereki ndipo panozoya varungu chaiwo kana ndikanyira tek neminamato ndipo pandoona varungu. Vanhu vachena chaivo. Ndo ndorara nawo vanhu vachena kuhope kana ndikangomukawo handichatonzi kudawo murume nekuti ndatorarwa kana. Nanzwa muchiti vamwewo vanozongouyawo vamwe vamunenge muchiona kuhope. Vamwe vanenge vari vemuraini here kana kuti munenge muchitovaziyawo zvenyu. Vanhu vaziva. Tandoziva murume wangu anombounzwa kuhope. Vamwe ndidi kunyepa ndivaziva. Okay. Saka rubatsiro rwamuri kuda zvichida izvezvi kune mhuri yeZimbabwe, kuna vemachechi, kune ana madzibaba, kuna ana sekuru kana mbuya vanoita zvechivanhu. Rubatsiro rwamungade nini takatarisa nedambudziko renyu nderwepi? Ndoda ana sekuru chikaranga vanodambura tambo payakasunga. Ndione kunzwa mhepo. Asi kuna ana sekuru amunambofamba here kumashuro? Ndakafamba kumadzimai masvikiro. Unonzi masvikiro anosvikirwa vaiva. Ndo pandakangofamba zvikaramba. Nasi zviriko. Noti nyora dzaitombovava zvekuti ndaigona kutorwa guri ndakuvata raitorara kupiro kwangu guri. Ndichitokwenyiwa nevana vangu. Vana vangu vanamukavafonera mutonzi wachitaura kuti amai taivakwenya neguri nenyora tichivaisa sauti. Saka zveku ndamunzwa muchitaura zvekuti mazamu enyu anomuka akatozvimba mukarara muchiemza. Zvani nguva yakadii zvichiitika kana kuti makapedzisira kuzviona rini ipapa manje pandakapedzisira kuzviona ndiri kumasvingo ndambobva kumurume. Ndipo ndakagumisira kuona kana ye murume anotozviziva izvozvo zvebosi ndakatoti kubasa ndakatowadziwa ndiri kubasa ndabuda nemwe shamwari yangu ndikashamwari nyaya dzandoomera ndaomerwa neupenyu. Ona zvaita mukaka wangu akatodambura bhurara nanditori nawo mukaka kutodai chaiko. Kasvika tikaendatsvaga muprofita takatsvaga kati ndaimotora dota repazambara necooking oil nesalt mudini muzore mazamu nyaya kuti shagwa shamwari inokwanisa kukwesha mazamu enyaya kusvika kumusana kwese kune kumusana nedumbu renyiro riri muchikwesha muchizama kutukirirawo kuti handidiwo kuyamwisawo zvana zvevamwe zvidhoma. Neimwe nyaya inondiwadza inonzi ndine chikwambo chiri pandiri chinova ndochi chakagadzikwa apa ichi chinonzi chinofamba senyoka ichi. Zvakangoma wedu. Hauna mubatsiridziri tambura. Saka munzwe here manje mudzipa mukamuka nekuti ndanzwa muchiti ndo pachinenge chakagara ipapo. Ndinotounzwa nechiunu ichi hachisimuki bechi nezvana zvanini ndichibereka usiku. Zvana ndobereka zvana zvega uye ndinorara ndiri bofu. Kuhope kwenye ndiri bofu ndichidza kunga ndiri kutsvaga zvekutsvaga. Asi panouya nyama ndinomuka kuti ndoda nyama. Nyama ndinodya nyama ndichitanga sendodza nyama dzehuku. Asi kana yamukanwa haichaiti kunga yehuku. Okay, pamunoona iri nyama yehuku paipai hamukwanisi kuramba iri kuhope ikoko? Ndikwanisa. Ndinotorara ndine matsito kuno muprofita akanditisai matsito mukanwa. Ndorara zvakazara kuti ndidini ndotozotonzwa ndega kupedza matsito yakutanga ya nyama. Umotovha mamadya madzita emoto? Ndozotomuka apera chaikuti ndamagagadai sei aya. Inini ndandichiti ndivharidzire. Ndipo vanouya nenyama baibai ndisaya. Zvakaoma. Asi pamune muchiona inenge yakagochwa here inenge ichiita sei? Inenge yakarostwa. Inenge yakarostwa. Ndaiunzwa mai manje apa inenge yakarostwa. Yakarostwa. Yekutanga mazuva ekutanga ndaingoningura nyama nyoro asi iyi yeizvizvi inenge yakarostwa bosi ukaramba uri kumunamatostereki vanochinja ukunzira nemwe plus nekutambura
katambura zvakanyanyisa. Unotounzirwa bosi nenguva nemubora kana kuti nenguva nenhungumira otounzirwa nyama otouya. Saka dare riya ragara riri pandiri jambwa dzanyora dzotambira inini ndisiri kuda asi nyora dzemagnet ndatambira nyama uyi. Magnet ndozoita kuti nditambire nyama ndisingadi maoko mangu kuroya handidi. Samashoko enyekupesera izvezvi ndadzomuchiti imimi wamakuda izvezvi ndana sekuru nana mbuya vanokwanisa kukubatsirai kuti dambudziko iri ripere. Mashoko enyu ndeyekuti kudii takatarisana nedambudziko rese iri zvamukada kuudza muri yeZimbabwe izvezvi vamwe vari kutoti aenda Huroyi uye hapo adai Huroyi uye mazita ese amuri kupiwa ndiapo mashoko amukade kuvaudza zvichida vamwe vacho hamukwanise kuvaudza nemuromo hamukwanise kuvafesa asi nhasi takupai nguva yekuti muvatsanangurirawo kuti aiwa ndisi Huroyi zvinhu izvi handitozvidewo. Aipapo ichokwadi. Chokwadi handidi Huroyi paropa rangu. Ndafamba ndarwadziwa kusvika pakuzofonera kunana sekuru toda kubatsirwa inhau yekuti kusada Huroyi. Vanhu muri yeZimbabwe kana zvinhu zvakadai batsirikanai mubve mumatambudziko akadai. Dambudziko randishungurudza ndarwadziwa nekudya nyama dzevanhu apa mumwoyo mangu pamwoyo pangu nechidai ndagona kunamata ndaudza Mwari kuti Mwari handidi kuuya zvakadai asi zvinoramba zvichingoitika paropa rangu. Hakusiwo kuda kwangu kuita basa rekuroya kwese kwanenchiitiswa usiku. Hakusiwo kuda kwangu kushandiswawo. Toda kuti dai mhuri yeZimbabwe manzwisisawo zvandinotaura kuti kana masangana matambudziko akadai uyaiwo mubatsirikanewo. Aiwa tinotenda uye tinovimba kuti vana sekuru vamataura kuti muda kuti imimi vakubatsirei vachakubatai mukwanisa kubatsirwa dambudziko renyu roita zvakanaka. Ndinotenda zvakanyanyisa. Ndotendesa zvinhu zvangu zvikabatsirwa ndotenda pamwe ndingawanawo imba pamwe ndingawanawo basa pamwe vana vangu vangaendawo kuchikoro. Ndinotenda nezvamandiitira. Aiwa tinovimba kuti zvinoita. Ndinotenda. Ndotenda nerubatsiro rwamandibatsira rekundiondipa mari yebhazi chaiye kuti ndisvike kuno kundanga ndisitorina kana kuti nditengera chikafu kwamaita. Ndokuda kukutenda nekuti ndiri panguva yakaoma. Okay. Mazvinzwira muri yeZimbabwe mudzimai wandiri kutaura naye anonzi yeMemory ari kutsanangura matambudziko ari kusangana nawo kana kuti akatanga kusangana nawo aine 13 years kuti ndaingomuka ndaita sendinorota ndiri kumakuva tichivhura todya nyama dzatisingazive kuti ndedzevanhu here ndedzemuka here asi chandinoziva ndechekuti iko zvino kana musha handichisina murume akatondiramba achichimbodzokera kumusha kwenyu umbonogadziriswa chivanhu chiri pauri asi pandiri kufamba ndiri kubata amai vangu ndashaya kuti ndovatsanangurira sei kuti ndivaudze kuti amai ndimi vandiri kurota vachindituma kunotora nyama ndimi zvakare vandiri kubata pese pandiri kufamba kumativi mana zvingadai kuri kumapostori kana kumachechi kwandiri kuenda ndiri kubata imi ari kuti muri yeZimbabwe ndibatsireiwo ndatambudzika ndodawo kuti ndigare mumba ndikwanisewo kuwana mabasa nekuti ndikashanda mwedzi wacho ndinotodzingwa usati wapera mari yacho ndisati ndaiwana. Chimwe chibatsiro chaari kuda ndechekuti paanogara vanhu vese munharaunda vakumudzinga nekuti anongomuka ari panze asingazive kuti zvii zvinenge zvichiitika. Tiri pano paZimNews Beat TV. Zita rangu ndinonzi Elizabeth. Rambai muchisubscribe, muchilike, muchiramba, muchikomenda zvakare. Tichizosangana zvakare mamwe programs. It's a bye bye for now.